sister uri kuchete vachipedzisa sister anoti tataura nezvecervical cancer usati wasvika wozouya wondiona ndokurukura newe pamusoro pecervical cancer. Asi zvino pane zvezamu rakatava pakati tikati zamu kana tikaona richinge rakaomarara ganda raro risisina kuita zvakanga rakafanira kuita tikuti kurumidza kuuya kuti kuchipatara tataura kuti pange rakubuda zvinenge zvakaita ganda reorenji tese tinoriziva kwete kale zvarakaita kuita zvinge zvimaanditi tikaona ganda rezamu rakuita sei zvakaita ganda reorenji kunge zvimakorikori kuti tokurumidza kuti kuuya kupi kuchipatara kana rikadonzeka niku kana kuti munyatso kupinda mukati tokurumidza kuti kuuya kuzoripota kuchipatara ngatisanonokei handiti izvi zvekutarisa zamu zvatataura kuti tinosumudza maoko edu totarisa pamira tichiona kuti mazamu edu ari kusumukirana here tinozviita kamwe chete pamwedzi kana kuti 3 to 5 days tapedza kuteera tozviita izvo handiti tikati zvekare kana uchinge wapedza pamwedzi uchiri kuteera kana usisateeri kuti unotsvaga zuva rimwe chete pamwedzi raunongozvitarisa kana kuzoongororwa kwete kuongororwa nemudikani wako kana kuti nemuno wako. Saka kuongororwa neumwe wako mudikani wako kana uinani anogona kukuongorora tinonzwa kuti pane mabundu here rinogona kunge richinzvenga kana kuti rakaomarara riri muzamu ratinova tisingatarisiri iroro bundu iroro tinoti pamwe zvimwe kudai inogona rikenza ngatikurumidze kuuya kuchipatara nometai bundu idoko harirwadze asi tinoti kurumidzai kuuya kupi kuchipatara risati rakurwadza nanditi tozouyazve kamwe chete pagore kuzoongororwa nezvezamu. Mungaita mubvunzo here pane zvakakurukura sanganisira nezvecervical cancer nezvezamu vane mubvunzo ngai tikamati zvomunhu ukasimudza maoko kudai uchisakuseka neza anofanira kusumuka zvakaenzana kureva kuti kana akasasumuka zvakaenzana kureva kuti totofana kuenda kuongorora pane rimwe rinogona kunge richiremera ndopatinozonyatso kubata kuti tinzwe kuti zvaranonoka kusumuka hamuna here chinogona kunge chichiriremera kana wazonzwa zvawabata kana usinganzwisisi kurumidza kungouye kuchipatara zvekare gose dochemberi awawo anosumuka sei anosumukirana chero idara ini chemberi chero anga vari musikana wechidiki kungosumudza maoko edu pane zvinotoitika panyama dzedu dzinotosumuka zvakasiyana. Tinenge ndine kamubvunzo pakenza. Alright, ndine kamubvunzo pakenza apa yemuchibereko apa. Toti wabatwa kana kuti kenza usati wazvara unozokwanisa here kuzozvara? Zvinogoneka kuti unogona kuzvara handiti kana kuzobara vana vakatodi vakawanda ndosaka tati isusu kana tikaona kuti pane mazai ekenza tinoafriza kana kuti kuaputsa unogona kuzoita vana vako vakawanda kana tatoatrita hagoni kuzouya zvekare handiti kana kuti togona kukutumira mberi wonoitwa inonzi lipi unototritwa kana kunoitwa zvine zviindirana mberi nokutira kuti machiremba acho anenge ati unorapwa zvipi handiti ndosaka titi kurumidzai kuuya kuchipatara zvisati zvakuva nezviratidzo kuitira kuti mugokurumidza kudii kubatsirwa usanyanya kuenda kupostori ine muri maure unononyeberwa nokuti akunetsa anenge akuita itustrong pane vamwe vanomwe mubvunzetu apachisina zvinenge zvasarira kune vasina kukutarira zvinenge zvasarira kuenda
kana infect hazvirwadzi asi zvine kasort of irritation yazvinoita handiti asi hazvisi worthy kuti urege kuziva kuti une cancer here kana kuti hauna, kana kuti une mazvai ecancer here kana kuti haudi hauna. Handiti zvine sort of irritation ndo zvinotaura vanhu mazhinji, zvinongosiyanawo nevanhu nokuti mumwe unoti hazvirwadzi, mumwe unoti zvinodi zvinorwadza, but iwe usateerere munhu wati zvinorwadza nokuti iye wati zvinorwadza nokuti watoita. Usiwe unozora samapirisi uchitaura kuti kuna nesi riri kudaiwo riri kudaiwo chimira aone nesi anenge achirarama sakristro iwe uchifa usiya vanhu vake. Tine nguva chete yatinogona kuti mombomira bonde for 1 to 4 weeks kana kusvika ku6 weeks. Zvinosiyana, mombomira kana kuti zvazorema moshandisa bonde rakadzivirirwa. Tichiti kana watritiwa tichitasira kuti tive nemaresults akadi akanaka. Handiti asi hazvikonesi zvekuti tirege kurapa nokuti kupenjeni uchangoingwa nyangwe tiri kubasa uchazongoenda kupenjeni futi. Saka kana warapwa wozonyatsokuita chaiko nemazvo wapona. Tinotenda Sister Sharon tanga takateerera vanatsotaura nditi Sister Sharon tinongogara tichivaona kana pane chimwe chinenge chazongouya chaunoda kubvunza takasununguka nditi zviri nani kunonzi hauna chiripo asi waenda kupi kuchipatara. Basa redu rinoda kushandwa vanhu vakaita se vakasimba handiti ndanzwa vanhu vachichema-chema kuti zvino pane tinozorambidzwa bonde here, iro bonde riro tinorarama nani naro. Asi kana tichirarama nebonde kuti urambe uchiita bonde unge wakaita se wakasimba. Tanzwa zvezvirwere zvepabonde, tanzwa zvemakenza emiromo yechibereko handiti kuti tidzivirire zvirwere zvepabonde tozvidzivirira sei handiti. Nzira yekuzvidzivirira nayo yatakuda kutaura nayo ndeinonzi condom. Tichataura nezvekondomu rechikadzi, totaura nezvekondomu rechirume, totaura zvaakanakirawo semakondomu handiti. Ndaudaidza sisi mauti vati demonstrate. Pana anoda kumbodemonstrata sisi mauti vasa uya uyai Sister Pamela moda kuita ripi? Uyai sisi vacho vatori papa vechikadzi. Utsanangura Pamela zvamunochiita zvese handiti. Tora rako tora rako Rechirume indozara rotevera nababa. tora rako Rechikadzi tora rako rechirume indozara rotevera nababa. tora rako Rechikadzi tora rako rechirume indozara rotevera nababa. zvinenge zvafamba nditi makatieni masikana Tiripo makadiyo. ini ndoitwa Pamela Kaiso ndoda kudemonstrata wanekoni ndoda kumboedzesera kudemonstrata kondomu rechikadzi nekuti ndinorishandisa. Kare ndasingarifariri ndichiti rakazodai asi ndakazodzidziswawo nevanodzidzisa ndikaona kuti kondomu rechikadzi rakanakisa zvisingaiti. Saka ndokungoti pane vana pamafumo kondomu iri rakanakisa zvekuti unoona kana nepepa racho rakanaka handiti isingapedzi zvamunguva. Mukatarisa kondomu redu vakabata kondomu chinhu chekutanga unotanga kutarisa expiring date handiti ka watarisa expiring date yangu yakanzi 2022-03 handiti ka saka kureva kuti kondomu rangu harina kuexpire 1 2 unoritesta kudaiwo una kuti rine mweya ine
handiri kuita meseka kondomu rangu rakazara ukanzwa usiri kutaka kusimba simba utoziva kuti pakondomu pane parakabvaruka hatengeswa unosiya wotorani handiti wapedza izvozvo wobata kondomu ukatarisa kondomu iri pane pamusoro kwakaiswa tumaaro pane pamusoro apo pane panoratidza kuti pakaita kakubvarukira hachiite zvekuruma hachiite zvimwe zvezve handiti wabata wakadai wobvarura kudai so uchidzikisa neipavapo hachingondetse handikuri kuona ndatosvitsa pazasi pefesira handiti tobuditsa kondomu redu handiti tabuditsa kondomu redu iri kondomu rakakura iri chero uya uya anoti ndine hameno mainchizi mangani ukuteerera chero uya uya anoti ndiyakakuisa haikwane kunyepa inokwana handiti right mabata kondomu iri moribata kune ringi yakapine kondomu redu rine maringi mairi rine diki nehombe kureva kuti diki iyi ndo ina ringi inopinda mukati menhengo then iyi hombe ndo inozobata panza nditenge chizosvika kuseko saka mabata kondomu iyi handiti handi mariona mabata moribata nekaringi kadika handiti morifolda kuita ka8 rinotongopeteka sezvandaita izvi handinokuona raita ka8 handiti raita ka8 kudaro apa hapo sisi havo varipo tomboshandisa sisi nai hachashandisi maoko sisi varipo sisi alisona vari pamiri right vatariso handiti maakupinza makaisa 8 kudaro makafolda kudaro handiti unenge wakupinza mukati uchipinza handiti wapinza kudaika hauchapushi nemukati umu handiti wakupusha nekunze uchidaiswo handiti uchidaiswo kusvika karingi kenge yakadini kakasvika apo pane zvigumwenyu usina nhiriki nimogona kuita nechipinza kudaiswo kusvika pasvikapo then iyi ringi yobva yasara yakadai iyi ringi ndo inozobata mhengo yababa handiti saka pakuzoti baba vachiuya vamwe vanhu vakangwarisa umwe munhu hadi kupfeka kondomu saka anobva akuti zvoni chinyi iwo wakapfeka kondomu handiti saka iwo ukasazviongorora ukasazviona anodini anokuisira nepanapa anosvikopinza neapa iwo uchifunga kuti wakaprotekta usina handiti saka iwo unobata so kudaiwo bata wakadaiswa handiti then baba varipa sinyoro wodinavo wopinda iwo wakabata kubata tichiitira kuti risadini risamuvu handiti then tapedza toite dukonde redu tapedza uchakadaiswo wotenderedza kudaiswoko riri mukati imomo iyi ringi iri kunze then wobvisa zvinyoronyoro sazvo zvekuti runokurova nekuti wanyatsobvisa handinga wotenderedza unenge watotenderedza woisa patishu tinokurudzirwa kurasa kupisa kana kucherera pasi kana kuisa mabhule yatoileti maita henyu kondomu rechikadzi rakanakira kuti ndiwo unoripfeka handiti handinoziva kuti varume anogona kupfeka kondomu wakamutarisa handiri bhizinesi tetiri pakumhanya anopfeka kondomu wakamutarisa pamwe acha bhizinesi pamwe unotongozigotama mumadzira nditi iwo wakakotama ye anongoita se anongodaiwo bhatobvisa kondomu asi rechikadzi ndioneka wariita se waripfeka ndo zvarakanakira kondomu rechikadzi pane panzi kucherera pasi ezvine zvatichakurudziri kucherera pasi gospa unogona uricherera mangwana uda kufarima gadheni watoricherera nhasi mangwana wakutika wakufarima gadheni kondomu riya rautobuda chi pachena vamwe vava kungochengetawo tuhuku muno mutauni huku iyayo yototsvara vana vanoda ichi cheichi next thing wakutoona mwana akapfeka pai
muruoko atotora kondomu iro riri parinenge rakanda. Vasikana tine system yekukanda makondomu nechepachigaya. Ndakazombomukirwa nemakansela vachinditumira shoko kumba kuti uyai kuno mutionere basa renyu. Aiwa tinopisa, aya haaneti kuita sekupisa makondomu echikadzi. Handiti pane zvatoda kubvunza iri. Hanzi tora rechikadzi rechirume rinosara roteera nani nababa, iwe rako wina. Makondomu aya tirikuona aya akanzi female condom. Kune mamwe ane mazita, vamwe vanoti hanzi anozonhuwirira, anozoita sei. Chinodiwa pakondomu ndechekuti wagona here kuripfeka, warishandisa here nguva dzose. Zvezita zvina basa kana iwe usina kugona kupfeka chii. Chero ukapfeka riri kunhuwirira zvachona, asi kana usina kugona kuripfeka zita harishande ipapo. Handiti chinongodiwa kugona kuripfeka kuti warishandisa here nguva dzose dzauri kuita bonde, ndokuti ugone kuzvidzivirira. But vasikana tine vamwe vatinozoti mapermanent boyfriend yedu, iri kundipa mari, iri kundiita so, iri kundida, tobva tasiya makondomu. Basa redu rinoda kuitwa vanhu vakasimba vasina zvirwere. Sisi mauti tokumbirawo mutidi kudemonstratirawo kondomu rechirume. Makadiyo vasikana. Ini ndonzi Mauti Mutumbu, educator physician. Ndoda kumbotaura nenhau yekondomu rechirume. Makondomu echirume anenge ari mukadhibhokisi rakadai so. Anenge ari 100 mukadhibhokisi irori. Chiripo chekutanga ukapuhwa riri kadhibhokisi rakadai, unotanga watarisa expiring date, rinotooneka. Wapedza kutarisa expiring date rako, makondomu echirume asiyana nechikadzi. Echirume anenge ari 4 nekuti madikiwo. Saka unotora kondomu rako, waziya expiring date, ubata kondomu rako. Tinori tonyatsoripfanya zvakasimba. Ndokurudzira kuti pfanya neruoko rwese. Vamwe vane simu yekudai, unogona kusatonzwa zvauri kuda, wopfanya kudai. Wapedza kupfanya, unorimisa kuti kondomu rako kudai, wobata kudai. Kune banga rechingwa, handiti toziva kuti rine mazino banga rechingwa, handiti koita kune banga renyama, kune kwakatesvera. Saka iwe unobata nekuku kune mazino, ndokwaunoisa kumusoro nepasi. Tosunda kondomu redu, ukangoridzvanya kudai rinotofamba kuenda kudivi. Toitira kuti paunodambura uzozivi kuti unosvika nepariri. Wochibata mazino aya ndoyekuvhurisa kondomu. Kudhara vamwe vaivhura nemazino. Wavhura kudaro, ndokurudzira kuti nyatsosvika kumapeto kwekondomu. Wasvika kumapeto kudaro, unoriburisa kudai kondomu rako, wonyatsoриtarisa. Ukaona kuti kwauri kuda kwariri kumononokera hakusiriko, unongodai kamwe chete. Handiti tiri kuona kuti kondomu redu rine chimunyatso. Saka apo pachimunyatso apo, pachimunyatso apo ndopatinobata, ndokunozoinda zvinhu zvababa. Saka wabata kudaro, baba pavanenge vamira payo, ndokurudzira kuti pfekedzai muri imi, nokuti ukapa murume anonyattomira onyattorikama kusvika aona kuti kumusoro kwaro kwapenya. Saka kana uchiripfekedza uku unoramba wakabata kuti kusaite mhepo, kusadi ichi chimunyatso chisadzike. Wonyatsogadzika pamusoro pababa manje, womba wadzikisa kusvika nhengo yababa yapera. Sezvizvi tiri kuona kuti kumusoro kwacho kwasara apa ndopanozoenda mbeu dzababa. Chero mukatamba bonde rinenge kana kwakadai so, haridambuki kondomu, handiti. Saka tapedza kudaro, tikaita bonde redu tikapedza,
totora matishu kazhinji kacho ngatitaimirei nhengo yababa isati yarara ndokuti kondomu rinyatsofa wongodi wopoteredza tonyatsotenderedza nhengo yababa kudai nematishu handiti tochinyatsobvisa kudai handiti paunenge uchibvisa ita seunorereka kondomu rako handiti ka vazhinji vane sisime yekuzoritsvaga futi vorisunga hatichasunge kondomu unombva watongoridai kana iri nguva yeusiku wotsvagawo kapurasitiki kako woisachi kondomu rako kondomu rimwe chete bonde rimwe chete kureva kuti mukaita bonde ka10 makondomu 10 anofanira kushanda kana taisa mupurasitiki kudai ngatiregerewo kurasira panosvika vana vazhinji chokwadi mulokesheni mutinotonyara ndinotozombofamba neshamwari yangu tichingononga noteta kuti munyaraverwe anenge atingokandwa pese pese saka tinozonorasirawo mumvura yatoileti kana kuti kupisa kana uri paya pasino mumvura yatoileti kana kuti kana uchitonoisa tuti kana muri mubhini manje vana vanobata asi nongokurudzira kuti kupisa nemvura yatoileti ndozvinhu zvakanyanyonako kana mashaya kuchipatara ndogona ngokutakurira munongo yakwasitiro mopa mauti masaluni anowanikwa mabhawa mafamasi mai ndopaya pataa kutenga nemazita handiti ndopataa kutenga hanzi karexi hanzi machiipi mapipi maprotector plus but tangotaura kuti nyaya haisi yezita nyaya ndeyekushandisa chikondomu nemazvo handiti zvino zvatinozomboita isu vasikana kuti ukawana mhene nokuofa mari yakawanda wobva wasiya kondomu ngatimbotaure nezvazvo mhene nemari yakawanda rada meri muri kuti mafuta ari kudhura saka vasikana morabwa miri yandikutaurirei ini ndakasangana nezvakashata vese varasata ndakagara netustromo inotori nemhepo makore kubva 2002 kusvika yezvi unoona nyaya yacho ine ichisa rechikadzi chete ende handina kana tustromo yangu yakaita se ndakutomemberwa nemhene inorwara ichitouya futi kuchipatara ichitouya vachipfeka kondomu ravo rechikadzi vachiita zvavanoita vachipfeka kondomu ravo rechikadzi vachiita zvavanoita se zvavanoita hanzi ndokunge ichibvuma aiwa inotongobvuma nokuti zvandoita ndotongopfeka usati wasvika ende ndokuda panje makore manganai aiwazve ndonyarabatwa kuti wangaabvisa mari ndorambaka ukati abura rakapusa unongofa usina kusvika dzadzi sapuse hanzi bhizinesi kungoita bhizinesi zvekuzomboita zvinhu zvazvinachi basi saka ukangopfeka kondomu rako rechikadzi kana pasina kubatana batana hanitotadzozvidhorwaaaaa makavajaidza kana kuna kavajaidza ngatitei
hanzi paparasita kuradhari. Tanzwa nyaya dzemakondomu handiti, tanzwa nyaya dzemiromo yechibereko, nyaya dzezvirwere zvepabonde handiti. Tinongoramba tichingoyeuchidzana mazuva ose patinenge tangoonana kuti tingaita sei sevasikana kuti basa redu riende mberi. Tinoramba tichingotenda National AIDS Council inotibatsira pabasa iri. Ndakukombo against all forms of discrimination. Wadi yakatangwa mugore ra2015 tiri ma-PhD tiri kukadonha. Saka takangofungawo kuti sevakadzi hatingangogari, regai tiwanewo zvatinoita. Saka tatanga wadhiya, takatanga kuita majoining fee $5. Saka taita majoining fee $5, zvakazofambirwawo kusvika nemaloya aitibatsira, nenaki aitibatsirawo futi, kusvika tazovewo nebank account ende yakutotaurwa kuti taregister yaorganization. Saka organization iyi iri Zimbabwe yese. Saka zvakaitika ndezvekuti tapedza kudaro pane komiti yakachuzwa kukadoma ikoko. Saka komiti iya yachuzwa manje tiri kumaprovince ese vakazotipa gwayeti kuti wadi ngaichiita munzvimbo mamuri ngavajoine wadi muchiita zvamunoita. Saka isusu muno inonzi wadi chief. Joining fee yacho ndiyoyo $5 inoenda kuaccount yewadi. Wadi yoyo yadaro manje pakanzi $1 ratozobisa pamwedzi richakubatsira pakuvigwa neikoshumu. Tisingazivi hako kana wanga uine kwawakajoinawo kuti uvigwe, ndofunga unozopuwa iri mari. Wadi yoyo yadaro, wadi chifu. Tiri kutamba bhora, tiri kutamba inonzi traditional dance. Ndofunga muchambotiona chatombovatambirawo. Tapedza kudaro tine mikando yatiri kuita. Mikando iyi $10 per week. Tikuda kuti timbosumudzirana semadzimai. Saka zvese izvozvo tichibatsirwa naDhaki. Saka ndofunga ndozvishoma zvandingataura pamusana pewadi. Vanenge vachida kujoina wadi munongouya mondiona totaurirana. Tikutokurudzira kuti dai vasikana mauyawo majoina tawanda. Ndo mamiriro ayakaita. Handisi kana mene $10 munhu anobhadhara $10 per week. Now it's $330. Yeah. $10 per week. Yeah. Saka munhu achazotangura after 12 or 30 weeks. Yeah. Nokuti ukashandisa bonde bedzi unotobvaruka. Chero ukatenga mashizha ayo unotomwa anoda kukorobherwa pamba kana kutsvairidza panze. Senza. Pamwe unotobeshanda. Shanda. Yeah. Nokuti ukashandisa bonde bedzi unotobvaruka. Chero ukatenga mashizha ayo unotomwa anoda kukorobherwa pamba kana kutsvairidza panze. Senza. Pamwe unotobeshanda. Shanda. Basa riri kufamba basa riri kufamba sikabhiri. mari muri kuti muchaja mari $5 short time. for night 15. saka short time ungaite makani pazuva Kana 3 kana 4 kana mari zvichifamba waka.
apo utoratidza kuti watotorwa chidoro. Rutokuonai kuti makatodai makatodii zvese. Asi ukadhakwa unokwanisa here kuona kuti munhu ane kondomu kana kuti haana? Ndopfekedzwa kaini ndega. Wakadhakwa? Kwazvo ndizakuona kuti munhu apfeka kondomu. Ndopfekedzwa kadega. Kana kuti iye alikuwa kundiputisa kondomu ndopfekedzwa kadega. Eka. Kuti saputike mutrama measures akuti saputike kondomu rinonzika kuti raputika kuti harina. Ukaona anonzi anoti ada kupuwa handa kunzwa kondomu ka anenge atangozwawo zvakadero. Rinonzika. Vanhu vakava vanenge vatochengetedzwa kuti ndokudini wenu. Ndokuchengeta ndokudii zveseka. Iyo bhatisa zvakadaro. Hakuna pamwana mistake nemha idzodzo dzamahuri. Nemha. Hakuna zvakadaro. Hanzi. imari muri kuti mwana imistake pamwe kondomu raka uyo aroti hanzi makanyengesa. Omakusingata sei kuda mwana? Saka muchamuchaita sei manje? Muchiti hamutozwa kuti ngati azokubvunzai rimwe gore kana akura unozawana unobvunza kuti baba vangu ndiani kana kuti baba vangu vari kuti munoti chii? Panonetsa kuti ndendokuudza kwazi kuti ndinyatsomutsanangurira zviripo kuti ndo zvakaitika chaizvo anogona kusazvinzwisisa. But mane time yakaita sei muri mubasa? Hatifane 10 years. Pane charakupa here chekuti mukatarisa kumashure munoona kuti basa iri randipa chakati? Basa iri ratondipa zvakangozindotova nestand. Pamheni dzamakambosangana nadzo yakabhadhara chaizvo chaizvo yakabhadhara mari? Yakabhadhara chaizvo chaizvo. Unogona kutokupa chero $100. Apfeka kondomu? Asapfeka vanoti hatiswa kupfeka muri kusangana navo? Vanoti hatiswa kupfeka unotosangana navo zvokutoti munhu anogona kumanikidza chero asina kupfeka kondomu racho. Pane nyaya ndanzwa yechichira, makamboinzwawo? Amene akati vana strong kuti anzonesa chichira kumakumbo kune varume vamwe aya vasingati kupfeka kondomu, iwe upfeka chichira woitira muchichira iko. Hamusati manzwa nezvayo? Ndakainzwa nezvayo sasanamboiti kushandisa makondomu. Mune vana vangani? Ndine 2. Saka 2 vane makore mangana navo? Umwe ane 11 years.